apa nkhani anasiya mwayi kupitira mbera isikuima nawe anasiya mwayi uchiri kuenda mbera isikumira apa yafika manje pa mvuto yaene manje apa yasvika chapo kuti basa richitanga zvakanaka. Friday atikupata Friday atikupinda kuenda kwa mambo vense vanasiya mwensa kumangiwa vense tukumana kumweko vese vanasiya mwaya vese vari kusungwa kudiwa iko kwa mambo impano ndisashanda mtundu dza muimo ndichichosa ndozoshanda basa romusha mawo dzimwe nyembe dzikatoimira sevutiti ukanengo kana makupita tafuna kupita tensa tonenganga dzakawanda dzoda kutopinda kuti kana makuenda iko kusekuru toda kuenda tese tithandize vantu vabonerambo vanhu iwava vanodikana kubatsirwa nokuti mumusha makashata. Polisi na polisi yapindirambo mapurisa nemapurisa apindirawo panhau iyoyo vakureva kuti kana zvinhu zvakuchitiwambo izvo kuti kana zvinhu zvakuitwa izvo polisi inenge iripombo mapurisa anenge aripo vachitambo miri zvonga funa rini baruya mapurisa havadi noisi kuti vanhu varwisane zvinhu ngazvipatiwe bwinobwino zvimai bwinobwino zvinhu ngazvibviswe zvipere zvakanakanaka asi vantu vamwemba kubvunzambo asi vamwe vanhu vari kubvunza kuti chadidi bwino kanengo chito mapata sinatsana apora chadidi zvuti achapengambo saka vanhu ava kubvunza kuti zvishuwa here sekuru kanengo mukuti Nathan apora here zvokuti akutonyatsooneka kuti ndenathan chadidi Nathan afana dareva achireva bwinobwino kuti oporadi one Nathan unofanira kumbotaurawo iwewe pachezvako kuti shuwa here wapora here aiwa iko zvinoda kunzwa zveminani saka zviri kutaurika kana ipapa muri kunditarisawo ndiri kutoonekerawo ndiri pandanga pamashura zvanga zvakatondoomera zvekuti kuti ndinyatsotaurawo sematauro andiri kuita zvaidonetsa saka machenjesi tofunga muri kungoaona zvisi zvekuudzirwa zvinhu zvekuti munongotarisa mega motoona. Adzimai vari sei kumba? Ndakambozama kuvafonera marimwe zuva I think ndine zuva havana kundidaira I think maybe vangu vari busy asi munombotaura zvenyu apo navo handisi kuziva kuti pamwewo vanogona vasina kufara kuti ndakauya kunoku saka pandiri kuzama kuvafonera havasi kudavira foni. Okay. Kubaba? Baba handina kuzenda kupuwa namba nehanzvadzi yangu kuti ndivafonere saka handisati ndataura navo kusvika zvino. Okay. Ko sekuru vakambouya vachiti tira kukutora tikutsvakire pekugara vakazombodzoka vakazombofona here vakati havana kuzombodzoka vakanga vati vanodzoka kurukura asi havana kuzombodzoka saka handizivi kuti chii chakavabatawo. Okay. Alright. Saka sekuru mambo mangwende vati mambo mangwenda kuti ndisimwima tatifunanira ntampata dzoipa mambo vari kuti isusu musha medu hatida vanhu vanobata zvinhu zvakashata zvinhu ngazvichosewa zvinhu ngazvibve musha ngauchene musha ngauchene pariwe muntu atamanga kuti inipandu tamanga enda kupolisi karipota kandidaisa pisoda palibe ini ndiri kuamangisa hapana munhu achamhanya kuti ndini ndikuenda unoisa pisoda kana kunoita sei inini sesekuru kanengo ndiri kukatsungisa ndafuna kuti andipagari kubiri yangu rapo vandichitawo ndoda kuti vandibhadhare mari yangu kurapo vandoita nada pariwe muntu achatamanga vese ngabwere hapana mumwe munhu ari kumhanyira kumwe kuno vese ngauye kudare Friday musi wefriday kumana kwamambo tikusangana kwamambo kwamureva afuna kubwera ngabwere imbaaandisa angaa muprofita angaa pasta angaa mbani wense anjira zvakushandira venzi ngatikumana munhu wese anoita zvokubatsira angave pasta angave n'anga angave muprofita vese ngavauye padare irori ndebe chanji handina godo patapotsambo ndinoda ati mapotsambo mwapitirambo tichifamba nanchitu anoda kuuya tibatsira nebasa ngaauye ipapa tichiendera mberi nebasa kuti mhuri irarame zvakanaka kunoda vantu vathandizike basi vanhu vabatsirika polisi yamapipeti bvenzi tagadzirambo kare zvese zvekumapurisa nekupi kwese palibe tikupita hapana dambudziko ivhevi tatochinja moda pomwe imwe moda yoni tatochinja maitiro ebasa va muntu asokoneza kupita kwamambo abwere pafupi maze nchito munhu akanetsa nenyaya dzeurombo kana uchireketwa taakungonanga kwamambo kuita mpato kuti abatwa agadzisise vamwe ararame zvakanaka
kwete muntu kuti ambanzvenga ashandisa mutemo kuti funa peace order kuti musabwere. Ukaona muntu akaenda kupolisi uchiti menya peace order uri fit. Munhu hafanira kuisisa peace order kana kuti kutora umwe mutemo kuti aise papo kuti vanhu vatadza kugadzisa chivanhu chagara chiripo. Zvinhu zvimare. Saka zvinhu ngazvigadziswa zvipere. Apa zvinakidza lini muntu aura kuti ndaporambo? Apa saizvozvi uyo akutaura kuti inini ndapora hazvinakidza here kuona achitaura sekudaro. Muntu achinonga mapepei matsanza achifamba achipenga zvinakidza zvozvo. Ngaita kuti munhu afamba akatakura madhumbu zvimatsanza akapfeka zvisimbi. Mapengo mangasa musidhadhi makupenga kutambudzika. Izvozvi mpengo yakawanda sei irimo muHarare umu vari kutambudzika. Mpengo ese una magrowth point mainokhala mumasi. Mese magrowth point imomo varimo vari kurwara. Saka tikuthandisa muntu obwera kuti mukutaza nata tisikutaza. Saka wamwe oda kudzira kuti aiwa siya achidya mabhini wasekuru mukutadza aiwa handisi kutadza dato vanhu vaararame zvakanaka. Ndonkana ndikuchiti ndona wayandikufa achinamisa mpepo imbobwera namadragi watadza mpepo yemadragi zvibva kukanisa mafiti. Kune zvimwe zvakuda kusaidzirwa mhepo dzekunzi anoputa madrugs anodi asi dziri mhepo dzekuisirwa nevaroi. Ndozvandikuchita saka ndozvandakuita kuti mhepo dzodzidze. Handisi ndikatimbudza kuna mukoma waNathaniel semhuri muri kunzwa zvokutaura nasekuru hatizivi kuti pamakabva panapa imi semhuri makanorongawo kuti chii zvamira sei kudivi rekwenyu nekuti sekuru vanogona kuisa effort imi kwenyu dziri fight dzega dzega. Ndingati pari zvino kuuya kwatange takaita kubva paya ingeri nawe kuti tiri in solidarity nemukomana wayo wakabatikana mumhuri kuti tingaregerere hama yedu ndokusvika kwatakaita se kwatakaita nekuzodzokawo nhasi kwataita tatotumwawo nemhuri vakomana vasikana so madzikoma vese nemamwe madzibaba vachiti aiwa iwe chienda uchinotitendera sekuru kuti sekuru tinotenda nekuramba makashinga kuti tibatsirike nekuti zvenidai wari vamwe waitorama kuti nekuti mhuri haina kubatana rikandisiye zvakaita se zvakadaro kusvikira wabatana ndinozoita se ndinozotangirawo ipapo asi tiri kufara kuti zvedi chakaipa chakanaka kana chinhu chakaipa ngatitigadzise tiri pamwe chete semhuri. Hongu wakuru vedu vanenge vanonga vakaita zvinhu mukusaziva zvimwe zvacho zvinenge zvaakunyadzisa uye vazhinji vanenge vachiti tinoshanda hazvitereki mamushandi muri wembanje mazodai asi seri kwedu munhu anenge aine zvacho zvake zvaanenge akaita se akarongedza. Saka taakuchida kuona kuti going forward isu semhuri mhepo iyi madrugs here kana kuti zvedu sekuru vakaona kuti pane mhepo iri panguona upi kuti dambudziko rinonzi remusoro pana ini ndine dambudziko remusoro hanzvadzi dzangu vane dambudziko remusoro. Saka chinhu chatiri kutenda kuti zvedu tabatsirika sekutora kwaita sekuru mudzidzi takakuraka adawo kuunzawo n'anga yake muprofita wake vanovimba naye ngaanga aripo futi chachihwirango tichibatsirane kuti zvedi mune dambudziko here kana hamuna chii hamuna dambudziko. Handingati pari panhau yekubatana vamwe vari kutenda kuti zvinhu ngazvifambe vamwe vanenge vachiramba vachiti aiwa murikuda kutinyadzisa kudzinza murikuda kutinetsa saka itai zvinhu zvenyu mega asi sezvo mambo wapindira kuti watenda zvakare mambo mamwende kwatiri muzukuru wedu chaiye idare rake chairo iro kuti unotonga madzisekuru ani ake. Saka uku yaneutral venue pamwe pano vanogona vachityika nokuti kune mashoko anenge achinzi ivava ndo wabva waendesa mwana ikoko ndo vari kutungamira zvinhu saka handitsikeko. Saka patapa neutral venue kana mine n'anga dzenyu nemaprofita ngauye papi ipapo totangira ipapo. Chatiri kuda mukoma Robert kuti musha ugare zvakanaka hatinada kana nemadzibaba edu kana ani akwete kutadza mukuru muwani vanhu ngatidananei nemwoyo unoda pfuma iyi ino yaichienda nekuti ini ndiri nyamaka ramangwana ndinenge ndadzokera saka ndikasiya dzinza richitatarika richitambudzika kutadza kubatsirika iwo wakanga uine mukana wekuti ubatsire mchinja kumberi kwaunoenda una sororo. Saka ngatidananei semhuri tidanane senyika nokuti ndichitarisa munyika mukatatarisa nhau dziri kuitika munyika
ndochimwe chadaikumbira kune vana vasekuru kuti hongu hurumende ngaichipota ichimboti ikatarisa kunhau dzemhepo idzi handiti yotarisa kunhau dzemadrugs nokuti kuti munhu azonzi aita madrugs pane chinenge chakwezvera kupi munhu angotanga kunza akuputa madrugs. Ndofunga pana uya pano musuya mukomana uyu ndakasvika panzava ndichitaura nawo komana zvikanzi mukomana uyu fodya chaiyo yekuputa aiputa handiti akatoenda kunopisa bhokisi racho ega ndikatoti iye ega achatoda zvekutoputa fodya akati rega nditange ndambosimbira ndanyatsoita sei ndadzokedzana asi izvi zvandiri kuona wese mukoma wacho aiwa hama yedu yaakuita ichiita munhu asi chandinomuudza iyeyu semufana wangu isu hatikurasi handiti yero zvikadii kana tichinzi tinofa tese aiwa musika vanhu nemzimu vanonga vatendera zvipi asi ndiri kuti kudzinza rekwasiyawo mwaya nguva ino yatava inoi yanguva yekupona chokwadi chakunoita sei chakunobuda saka zvakwatiri kubatana sedzinza vari kunze kwenyika vari kupi kana vachikwanisa ngavachiuya kuitira kuti mangwana zisazonzi ivava ndo vakanga vakadai vachidaiaanotikisa tiri kunze kwenyika uyai paground tiite mukomberanwa dzinza ridzokedzane sepakutanga asekuru isusu vanobereka navamweda ndo vakatanga nawo dzemabhizinesi ukatarisa mamwe mabhizinesi anoshandiswa nzvimbo dzikushandiswa nemadzibaba iri nzvimbo dzakasiyiwa nasekuru edu asi kuti timbonzwa nasekuru edu vakanga vaine chinofema vakanga vaine chakati tidi kuwasvibisa sekuru edu vakanga vakatisiyira rombo rakanaka ndo vakagadzira zita rekutisiyawo mwaya izita rinoyera izvo rinodadisa zvokuti tiri kufara moramba minesu ndichitenda mukomana upati ndikutibatsirawo kuti aiwa kana muchifambisa nhau idzi mozifambisawo makadai makaramba kuti hatidipopota hatidi kurwisana vanhu gararai pasi tive nekuwirana chero tikaenda kwamambo kwacho ikoko ngative nerudo sevana chatinovenga mabasa akaipa hativenge munhu mumwe munhu anoita nekusaita sei nekusaziva saka aiwa nguva yakwana rinotendwa sekukanengo chabwino ngave manake impano mafara abwino reativi aya ndada kuti sekuru madzoere mashoko kubva kumhuri kumumiriri wemhuri chabwino impano muntu ambaberekeka ukaita furo kuti unoberekeka hanzi nini nasekuru munhu anoberekeka musana kwangu ndinomubereka nekuti anenge asina furukuta so mafara ndikureva saka paizvozvo zvandava kuchitaura angava muprofita angave nyabesi angave n'anga angava pastor angava mufundisi natungamiro adziko pomwe nevakuru chero natongi pomwe nevanotonga Friday ngatikumaneni uku Friday ngatisanganeiko kudare kwacho mumve mafara nchareva muzonzwa zvandichataura zvidawanda ndisi kureva ifefi zvakawanda handisi kutaura tikumana kumweko tichasangana ikoko ndo mafara yanga ndotenda pave muntu atamanga kuenda kupolisiya hapana munhu anofanira kuenda kumapurisa kuda kudzivirana wakupinda kupolisiya ini pana ndapita kare ndapita mbokareka wakada kumhanya kuenda ikoko inini kwese koko ndasvika kwese ndamaliza kwenze kubwerani tithandizani timalize nkhani padecha chiuyai tibatsirane nawo iyi bude pachena tipedze vana vagare zvakanaka chabwino ndatendawo